imwe muri yeZimbabwe panapa ndakakubatira inyaya. Nyaya dzandikakubatire panapa ndiri kusanganisira nyaya 1 yegudo yekwachifi Mutambara. Chimani. Muri kutobika zvenyu. Muri kutodya. Musitopata zvikwereti. Ndikuda mari yangu. Nyaya iya ine kwayazoenda kunosvika kwa mambo yakaenda uyezve pamusha apa izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita moto uri kungonyuka mametiresi zvinhu zvichitsva Pamusha pababa vaya. pamusha ipo paya Pakaenda gudo paya. ende izvezvi pamusoro pemari iyayi pakazongomuka pakangonyorwa pasi kuti ndiri kuda 250. Haana kuzouya ari mukanya pakazongonyorwa kuti ndiri kuda 250. Ruoko rwanga Rwakanyora pasi pasi paground kuti ndiri kuda 250 US. Yeah, pakaipa. Ende mambo vani kutaura kumuko vakazoita kuti iwewe usada kushandisa vanhu iwe. Kana iwewe uchinzi ndiri kuda mari yakati wobva waisa mari yobva yashayikwa pawakabudisa mari uchiendesa mari waiti uri kupani Iri kuenda kopi akandozopedzesa $30 yakasara iyeka. Muchida kunzwa zvakawanda rambai makabata pachimuti. Baba Isabel vari kudzoka manje. Lekesanika pali manje tikonzekere kuti Baba Isabel anyuze right gejo mukati machirongwa cha Bosho Ngora segment ndawapara bzinzi dzimwedzo bzada kupatirani. Chokwadi muri yeZimbabwe. Kungobvunzirawo zvangu chirango. Asi chokwadi chiripo muri yeZimbabwe ndechekuti ndiri kutozvifambirawo zvangu ndiri pasi pamvuri wamuzukuru wasekuru mwana wekubereka wedu ndiwe kudimba ndapota ndiwe kugowa Zimbabwe. Zvandiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba ana ndichitaka simba inoreva kuti akasimba chikonzero akasimba saka zvaakasimba ndinoti akasimba ane dumbo. Mazwengerera Papi konai mzukuru. matenderera Ini ndakagara here vedu. ndinakuzani Kuti kudi. kana muchigogomesana dha. Yes. Sinhumani pantswa. Kuti rikiti. Rowai pano. Kuti go. Maudzeika kuti muri kuona Monya repa kanyemba bota posti alongside Monya repa gokwe keda munhu akatsuka kotese po rikiti vu ayaya hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua po rikiti vu nthawe ziri kudiana chipinga chodhadhama nyudza igejo. ichokwadi muri yeZimbabwe munandiregerera kavoisi kanenge kari kumbopindwa mbijani mukoma KB usiku wapfuura ndatosvika kuma4 kuseni kunoko ndini uyo bhangeti chinhoyi karoi changobuda mukaroi mukoma KB panonzi pamakona store apa. Okay. Imomo ndiwo mandandiri usiku wapfuura ibobo. Kwanga kwakanaka. Papa kana chapera muchachizwa. Manga mafambire nyaya dzake. Takatadzifambira. Saka vagari vari ikoko. Ingogara makaterera kuti museva usikudonera ipapo here. Kuti mbichana turu chinchiyani chiri kuitika kukaroi. Yesh. Muroora. Ane murume ari kubasa. Anotouya achipinza munhu pamba. Munhu anouya pamba ipapo anoshevedzera kuti mungandidii. Imonya. Mati kukaroi kuri kuitika tani? Kune muroora ari kupinza chikomba pamba. Okay. Achishevedzera kuti ndoda kunzwa achatanga kutaura kuti ndo zviri kuitika panapa. Kana vari baba vepamba vanotosvikirwa vakatarisa. Vachinzi kungozinzwa kuti pane zvabuda pachiudzwa mwana wenyu. Ndotoziva kuti ndime hakuna mumwe. Mukoma KB kune nyaya yakaoma. Monya. Sino chikomba. Mtuba. Chiri kusvika chipinda mumba. Zvachoda. Ende muroora achiti amundidzivise. Nekuti mwana wenyu akaita magirlfriends mangani andakakuudzai mamwe achisvika pano wangu ndiazochipai kupa sei takavaka teseso chipedze papa pari pachasarira chinozokanganisa vanhu. Okay. Ndangoti ndikuzivisa kuti vanga variko vatakasangana navo kubva muchinhoyi mukaroi tichienda aiwa machinzwa chinhu chenyu chiriko asi tira kuchipedzesa. Ndine nyaya yekumwenezi mukoma KB kunonzi kuVillage 7 kwaSabhuku June kwa Chief Chitanga. Ye mukadzi waSabhuku wechi2 akabatwa nechikomba mumba uyezve achina kubatwa chiri chipenyu akatozomhanyega kunoudza vanhu kuti vedu we
chikomba chafira mumbamangu Amai. mukadzi wa Sabhuku wechituwa akafirwa nechikomba mumba achiri mudzimai wa Sabhuku achiri mudzimai wa Sabhuku mupenyu aiwa Sabhuku akafa ane 4 months afa 4 months 4 months asati atoora asati akatiroka yarazo pakaipa so rega ndibva ndapinda muriyezi waboni kuti paka kwandakuenda uku ndo kuchimanimani kwa Chief Mtambara kasika kanganidzi Sabhuku nemutunzi nenudzi ano ndichagadzisa because masenemu ndinawo muri yeZimbabwe nyende kambotanga kutaura panapa iyi iri ku Hot Spring. Nyaya iyi yakatanga sokuti pane murume anogara pamba apa pane vanakomana vatatu umwe atori mudzidzisi umwe ane kwaanotogara but pamba panga pachigara mukomana mumwe chete ari pamba apa asi mukomana atori murume ane 50 years dzekuberekwa but murume uyu haana kumbogara amboita mukadzi but kune mumwe mukadzi akamboita zvekungomufambira achiuya but kwete sekugara kwese nemurume nemukadzi but apa pakazvakaitika izvi pamba pa ndiano garapa vabereki vakagara pamba vakamboita mabusiness vane imba yavo hombe iripo kusanganisira chigayo zvakambenge zvichitika zviripo ipapa asi murume uyu ndekazosara pamba asara pamba vamwe vari kumabasa kwakatanga kuitika saramusi rekuti aiona murume nemukadzi vaisvika pamba apa but vakasvika pawindo vaisodisappear vasingaoneki kwavaenda vakamboonekwa zvakare pachikandwa matombo pamba apa but matombo akanetsa kusvika vamboenda kumapurisa mapurisa akauya achiita basa iri sekuti vanenge vashevedzwa kuti kune kesi iripo kuti vanhu vari kutemwa nematombo asi matombo aya aitema murume uyu chete ari pamba apa nyaya yabva kudaro mukoma KB chazoitika ndechekuti pakazoti pane mukomana anosenza pamba apa pachibva pasvikira tinoti iro gudo fair mukomana achiita sei achibika mukomana achibika kudaro achibva abvunzwa negudo kunzi uri kutobika zvako uri kubika ndiri kuda mari yangu apo mushandi uyu mushandi murume anobvunza kuti chi vari kuoneka gudo zvikanzi ndiri kuda mari ndikuonta 80 US ikandwapa ndo pakakanda mari yanga nayo $50 ndobva ikanda pa tepu yanga iri pamba akanda kudaro vachizotarisa ipapo vakaona apachisina mari apachisina mari aona pasi achipati asi pakaitika zvinhu zveukama vakaungana vakazama kumbofamba kuti vatsvaga kuti chii chiri kuitika kufamba kwanoita kuti zvavakasangana nazvo nezvavakafamba kusanganisira Sabhuku nevanhu vake kubatsirana kuti zvinhu zvaitika izvi veduwe gudo kusvika pamba iri mukati mekutaura chinhu chinovhundutsa kuti mhuka yakutaura vazodaro mukoma KB vachibvaona kuti vanhu vafamba kusvika vazonyarara vagara pamba nyaya ikazoendeswa kwamambo yaendeswa kwamambo vanosvika kuchitaura mashoko akawanda sekuti pamba apa pakaitika zvinhu zvakawanda zvekuti pakakandwa matombo pakasvika gudo uyezve paionekwa mazai akanyorwa zita reumwe mwana ari pamba apa ende mwana uyu izvezvo akatostroka asi aitoonekwa akanyorwa zita pazai iri vasingaoni izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita zvakare pazoonekwa kuti izvo pane pakasiya panyorwa kunzi ndiri kuda 250 US but pangonyorwa chinyorwa but munhu akanyora chinyoro ichi haasi kuoneka vaenda kwamambo achinobvunzwa kunzi iwewe sei uchiita senguda kushandisa vanhu hausiziva zviri kuitika iwewe kana iwewe uchiti kana waakubika ndipo panoteka matombo kuuya kana matombo auya unotaurira uchiti sekurimbo ndirege ndibike tine nzara matombo anenge achimbomira unenge uchitaura nani mubvunzo wakauya kuja wakauya mashoko zvakare kuti iwewe pachako iwewe wakanzi iwe negudo pane mari inodiwa kwata $80 uchibva wasiya $50 pawakasiya $50 mari yaukazoishayiwa ukazoendesa $30 zvakare mari iyi pawaiendesa waichiri kuendesa kunani uyezve uchiri pamhosva iyeyi yausingazivi kugudo zvikanzi kudini nemurume uyu kandi mashoko ekungoti inini ndiri kungotaurawo songoti zvinhu zviri kuitika pamwe zviri kuitika zvingapera ndo pavakabuda izvezvi vakanga vabuda vari mukati mekufamba pamba pakasara kutanga kubuda moto matress dzichitsva neimwe midziyo achizosvika iwo pakazosvika muprofita ari mukati mekubatsira nawo achiti iye panapa pane urombo huri kubuda kuti pane zvakaitika zvevabereki zvavakasiya pano asi iwewe pachako une zvawakazoita iwewe
uchizama kuwedzera Okay. ndo zvakuita kuti manje unangane nezvinhu izvi chero zviri kuuya zvinoyasisite zita rako saka ini semuprofita sekutaura kwandiri kuita ndiri kutaura ini kuti izvo kana muchida kuti ini ndipedze zvinhu sezviri kuitika panapa izvo ndoda mari nkonda 300 US asi mukaona 150 ndinogona kusombokubatsirai zvokungosiya ndangomisa saka pakataka kutsva moto uyu izvezvi ane zvaakangosiya achiti ndangoita but hazvina kupera zvinoda kubviswa saka mametresi nezvimwe zvanga zvichitsva zvakangosiya zvangoitiswa saka tangomirira kunzwa kuti pane zvakaitika kusora zuro izvi hapana zvimwe zvaitika here zvinoda kuti zvizopedzisa sokutaura kwakaita muprofita achisvika pambapa asi murume uyu akanzi iwewe pachako pira uchitaurira uchiti zvandakaita ende zvechokwadi aitopira achiita munamato yake achishedzera kuti ndiri kukumbirawo pane zvimwe zvandakazoitawo kuti heye zvinhu zvimbomira. So murume uyu pakashedzwa kwamambo achibvunzwa kuti iwewe panokandwa matombo uchibika unomboti chimbondiregerai ndimbobika tine nzara matombo anombomira unenge uchitaura nani mhindiro dzasi kubuda popo wakaendesa mari mushure mekunzi tiri kuda mari yangu riri gudo rataura wakaendesa mari 1 ichokwadi rekuti unofunga kuti waipa gudo mari ende gudo rinotaura here 2 mari yacho paukazoshayiwa uri kuti iri kuenda kupi chiri kumbokupa simba rekubvisa mari iwe usingazivi chii balance ye $30 yanga yasara akaenda nayo kupi yakazoita zvokukandwa futi mumba ikazoshayikwa zvezvo kuti inongoiswa pakamboisa mari pakutanga paipe mari ichizoshayikwa. Asi mubatsiri achuya mukufamba kwakaita vemhuri zviri kunzi vabereki pane zvavakaita but iwewe une zvawakazoitawo iye achiudzwa kuti pane zvawakazoitawo ari kubvuma here ari kutenda kuti pane zvimwe zvandanga kuti kufambawo sekuti kana kuri kubasa usimbe kana kuti sei but handira kuziva kuti zvingave zvinhu zvingasangana nezvizvi saka ari mukati mekuti ari kupiwa zvekushandisa anenge ari kungotaurawo mbijana kuti zvakadai so then achipiwa namato saka iko zvinozvi akasirwa zvimwe zvekushandisa but kuri kunze mari yavakabvisa iyi yavakawana iyi haisi kupedza zvese ndangoti ndingomise mbijana but zviri kuda kutanga iti anytime. Muri kuti chii chiri kutsva pamba apa munogona kungoti hembe dziri muwadropu mungotanga kuona utsi but imba isingasvi mametresi munongotanga kungoona utsi metresi yakutotsva tingati moto wawanikwa kwemazuva akawanda sei no zvakaitika kusora zero chete ndo pakazoya mubatsiri asi mambo pakashedza murume uyu kudare pakatadza kupindura vakati kudini no ndosaka pakapiwa munofanira kuti mufambe semhuri mubvise chiitika chiri kuitika mukati menzvimbo izvi hachifanira kugara chiona chinhu zvakafanana nezvezvo saka fambai ende mambo anobva kupai nemakurukota kuti muite sei mufambe even masabhuku pakutanga vaitofamba vese nekuti imhuri yemunzvimbo chimani so ari kunza update iyi ndiani baba isa hama mngoma kebi hama dziri kuti tisi kugutsikana umwe wedu ndofunga ane kusabuda kwaari kuita pachena ane zvakavandika zvokuti kana achivanza nesuwo tiri kutotya kuti kana kuri kuti ari kuvanza nesuwo mangwana zvichatinetsa nekuti ropa ndo rimwe chete. Muri kuziva here kuti pane akambotaura kakuti mashiripiti ari kuitika pamba apa mwanakomana uyu anogona kunge pane zvakasirwa nevabereki ende izvezvi pakauya gudo zita rinotaura ndere murume iye kuti ndikuda mari yangu nenge ari kutaurwa ndiye murume ari pamba mambotaura nyaya mazai mati mazai anoitwa sei pamba apa anongozoonekwa akanyorwa mazita mazai ehuku anenge akanyorwa mazita pali pazai penenge pakatonyorwa zita so zita mazita mangani aonekwa no zita rakanyorwa i1 nderani ndere mumwe mwana wepapo anotogara ipapo anotogara ipapo but ari kurwara muning'ina we iyeye anenge anofanira ari mukoma nekuti uyu ndiye mudiki ya zvakaoma baba Isabel muri kuti mimi koro gudo babhunu akauya pamusha apa pamba apa achibva toona ari mukomana webasa aibika achibva muti tatata kumukwenya uye achibva acheuka mukomana webasa uri kutobika ndikuda mari yangu ende mukomana ari kushanda apa baba vake vakamboshanda apo vari vabereki vanga vachiripo apa iko zvinda kushanda izvezvo achibvunzwa nevamwe kuti iwe wai usingatye zvikanzi iko zvinozvi ndabvuma kana ndikangowana mari ndakuita sei ndakuenda chikonzero mukomana anobva kupi anobva kuchipinge asi achiri pabasa achiripo izvozvi kutaura unyoro huno haripo kana aenda nhasi
pakaipa chimani-mani woye magonataniko kuchimani-mani kumakomoyo tozoti makachibata kachimuti. Regai tingopinda kamuchitoro nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors. 24 minutes past 10 ndio pafika nthawe pari manje. Lekezani katendere patsogoroka nacho chirongwa chiri chifundo na nkumbusira zakuti muri kuti pata bwino. Nzi chimani-mani urombwa wakaipa hoyo mkomana oya kumarecovery vasina kuromba ndi KB na Bozho chete. Thomas Mateta pa Cape Town, South Africa. Anoziva kuti tiri wemu ya mtswene. Isho kadi. Tinoromba na Jesu. Iso tinoshanda ni Simba. Toshanda ni Simba. Yes. Ma incubator. Tikitsotsa. Vakwaramba vari mustudio mushireka menhau vanenge kavachikudzai kuti zvakamira sei. Ndapi mapromotions ari kumhanya kubva kuH Solutions. Lekezani katione munango kuti aitatani KB udza Bozho. Okay, KB udza Bozho ngora andimutse katatu ndinonzi Clayton Zulu kumadziwe kurafi ngora. Clayton Zulu. Rigiti vo 10:30 ndio pafika nthawe pale manje. Lekezani katimve mfeso muntu ndi watonga pabodzi kana Nambia tiri kubwerera tsopanopa. 10 minutes to 11 ndio pafika nthawe pale manje. Wednesday 11 March 2026. Tsika mwana tsika uli kuseka baba Isabel wali mauka mu studio pane chimwere chiri kupisa cha mungado tichisvika kumuri ya Zimbabwe. Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndikutsodzura tiri kuitika matima na wose nyika ino. Zimbabwe tinozwa chimuti munenge makachibata mukati mekufamba nacho. Chikonzero charembera dzinza chiri kufamba nekuenda kumberi. Muri ya Zimbabwe nyanduda kutaura panapa inyaya ikaitika mukati menzvimbo inonzi Mwenezi East Sabhuku Juni Village 7 Chief Chitanga. Nzvimbo iyi ina Sabhuku wandiri kutaura. Sabhuku uyu akashaika but Sabhuku ane mwedzi uri kuenda kuita 4 mwedzi mina ashaika kudaro akasiya makadzi vake vanokuenda kuita ivo vaviri, mukadzi mukuru nemukadzi mudiki vese vaine mhuri. Zvakaitika ndezvekuti mune murume atori nemwana nemukadzi nevana anogara mukati menzvimbo iyi. Murume uyu anga akudanana nemukadzi waSabhuku uyu. So vanhu havatozvizivi kuti vanhu vakagara vachidanana here Sabhuku ari mupenyu kana kuti Sabhuku asati afa. Nokuti mafiro aSabhuku zvakare haanzwisisiki mafiro azvakaita. Sabhuku vakafa sei? Hapana kurwara kuri kutsanangurika kwekufa kwavo. Vanhu vakangodzodza hamiri kuti munhu aita sei? Munhu ashaika. Saka zvazoitika ndezvekuti murume uyu anogara mukati menzvimbo iyi akabva apindawo mumba imomo achibva afa usiku. Mukadzi uyu aona kuti munhu uyu afa akabuda akaenda kunoudza mwana wababa kuti mwana akati ini ndikwanisi kuuya ikoko. Mukadzi uyu achibva abuda achibva aenda kuna amai vemurume uyu ndokuenda kunovaudza mama ndizokuudzai kuti mwana wenyu afira kumba kwangu. Zikanzi ndakagara ndichizvinzwa kuti mwana wangu asi kuchengeta mhuri, mwana wangu asi kugara kumba. Yezvo kwauri ikoko ndo kwaiuya kwakafa murume mai manje. Uri kureva kuti iwe murume wangu wakamuisa pai, iye murume wako pari zvino nhasi vanhu vachiri kutochema nevanhu vari kuzobata maoko vachiri kutoya pamba. Zikanzi ndo zvaitika kusvikira azoenda kumapurisa kunotaura nyaya iyi. So nyaya iripo ndeyekuti mukadzi uyu akatofirwa nechikomba mumba murume wake asina 4 months zadarika. So mutumbi wakatorwa nemapurisa ukaendeswa kwaunoendeswa. Saka nyaya iripo ikozo ndiye kungoti vabereki vemukadzi uyu pamwe chete nevabereki vaSabhuku musha uchiri mutema. So vanhu vari kubvunza vachiti nai Zimbabwe dzimuri dzenguva tomboti Sabhuku vanga vafa, mukadzi uyu munhu anga akudawo murume. Zvinotora nguva yakaita sei kuti uzotsvaga murume? Uyezve kana ari murume wako afa uchiri kugara pamba ipapo unounza murume kwapera nguva yakaita sei? Zvinoita zvakare kuti kana wada kuda murume wacho zvakare unomutora murume iyeye achiuya pamba pako ipapo mumba memurume iyeye akafa wachona. Zvino uyu zvaafa vanhu havachazivi kuti afa nei, kurwara here, ndiyauraya munhu here. Tamirira postmortem yemapurisa kuti itsvage kuti munhu akafa nei. Asi chikomba achisati chavigwe chikomba chakafa rini? Achida kana 4 days chafa chikomba. Amaiwe chiri kutopisa. Icho chikomba chaita magatsi ekunopinda kamumba memurume achangovigwa. Zvivindi zvemurungu kudya sadza nederere ndizvo izvi. Mumba maunotoziva kuti Sabhuku nenge vakafa, mumba mandiri kupinda nemwe murume akafa unopinda imomo. So vanhu vachazivi kuti mutumbi womufi here kana kuti mufi ndiye abate chikomba here mumba make. Endi tingati isusu vaviri ava vagara vachifambidzana kudhara here kana kuti? Ndo pasiri kuziva vanhu kuti simba remukadzi uyu rambobva kupi kuti murume afa hana 4 months wakupinza chikomba mumba kana kuti vanhu ava vagara vachifambidzana murume uyu asati afa. Ndokusakaita simba rekupinda mumbao.
Zimbabwe muri kunzwa kachiri kubva kupi? Kumwenezi East. Mwenezi. Sabhuku Juni. Chief Chitanga. Ya pakaipotenda Zimbabwe makabvataniko kanyumbo vanavela Mr. Bo kuchokera kakudziko ra Mozambique chiri chifundo nangumbusira zakuti makomedwa nako kanyumbo kamwe kano munoti kudini kone icho baba Isabel chekumwenezi mwenezi Sabhuku Juni Chief Chitanga. So vakuru venharaunda vari kuti kudini ndo zviri kunetsa vanhu vakawanda ikoko izvi mazuva takuisa masabhuku nemachifu kuti tinyatsopinda mumba andinge asina kunzwisisa kana uri muvhileji imomo enda ipapo kwasabuku enda kwamambo unobvunza kuti yandanzwa pachimuti iyi yakavira sei regai tozotora kanhare mushure mekupinda muchitoro nevasawira vedu veH Solutions kana 0789600748 halo paNational FM baba Isabel regai katirambe tichiedza 0713938538 kana 0789600748 ameno zviri kuita nhare dzacho tsudzura chimwe baba Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufapfaidza mamukaseko baba namaibindingu chimuti wakabata ipapo wamukaseko mailenso patise extension chimuti wakabata kuti tsve wamukaseko maibaroni chimuti wakabata wamukaseko merikari ari paSouth Africa apo chimuti wakabata kuti tsve wamukaseko mudhara wangu wachizwa kuti Kansela Duma rega ndingoti birthday kuna Kansela Duma mwedzi wavo webirthday ndeunowu mudzimai wavo mwedzi webirthday ndeunowu vana vavo vaviri mwedzi wavo birthday ndeunowu saka Kansela Duma nemudzimai wavo nevana vavo vanoita mabirthday avo vanopemberera muna Machi musakangane kuti mwedzi waMachi ndiwoka une birthday rakanyemba bhonzo saka unogona kuti Kansela noti Kansela chief icho kwadi muri yeZimbabwe ndiripo wamukaseko ipo zvakare happy birthday Queen Bandit kana ngoni chimuti akabada kuti tsve ndivachihera ivavo chimuti wakabada kuti tsve wamukaseko baba namai Maka vakabada timu rangu repageno rapo chimuti wakabata ipapo kwanza richiseya bosi zvemunyati wamukaseko Thomas Bateta chimuti akabada kuti tsve wamukaseko Timothy Mpoperi Inspector Shinda vakabada chimuti kwanza ndichisiye ari pamberengwa ipapo wamukaseko Clayton Zulu chimuti wakabata officer in charge Litemwe Mbare traffic chimuti wakabada kuti tsve kwanza richisiye ndiri kuenda nacho paka sorry zvedi padhuze pamondoro apa murume achivhadanana nemukadzi wemunhu andizivi kuti shoko rinogokandwa pamusoro perimwe shoko sei kana kuti unogotora mwoyo nokuti kwanzi rudo runogara mumwoyo kana uri mukadzi kana murume ndeunogara murume kana Jesu cheshe anogara mumwoyo unozopinza sei Satani munhu mune imwe nzvimbo mune imwe munhu arimo so nyaya iripo ndekuti kune mukadzi wemunhu akadanana nemurume wemunhu vadanana kudaro murume achibva azvibata zvichibva zvabuda zvechokwadi kuti amai vabatwa murume achibva ati inini handina dambudziko ende handikudzivisi kudanana nemunhu waunoda sarudzo ndeyako nokuti ndakakuroora ukagara pamba pangu wagara pamba pangu uchibva waita sei uchibva wada mumwe murume saka zvawada mumwe murume ndiwe unoziva kodzero nezvaita kuti sei ude murume iyeye saka inini handikurambanisei zvandakuita ndezvizvi andekumba kune munhu wawakuda ndonokusiya ikoko nokuti wakatoda munhu uyu uri pamba pangu saka iye akatoda kuzodanana newe panopamba iwe uchiziva zvakare saka zvandakuita inini ndezvekuti ande kumba kwemunhu wakudanana naye vachibva vaenda mukadzi achibva anosiyiwa pamba pemurume uyu pechikomba murume achibva aenda zvakare achibva anotakura midziyo yechikadzi makitchen unit nezvimwe zvakadaro izvo achibva tumira kupi achibva aendesa kumba kwechikomba mukadzi ndokuita 2 days hama dzemukadzi uyoyo dzichibva dzikatora mukadzi uyoyo midziyo ichibva sara pamba pechikomba saka midziyo yakunetsa manje iri kunayiwa iri kutsva nezuva iri pamba pechikomba hama dzemukadzi uyo akaita chikomba uyo pachakaenda kunosiyiwa idzi akabva audza hama dzake hama dzikauya dzikatakura mwana wavo ndobva wangosiya midziyo iri pamba pechikomba so hama dzemurume uyu akangana nemukadzi wemunhu dzangosara nechikomba ndo dzakuti hatizivi kuti Zimbabwe totangira papi muongo hama yedu yakadana nemukadzi wemunhu ikapiwa mukadzi nemidziyo yake asi imhosva nekuti mukadzi wemunhu taitarisira kuti pamwe tichazogara dare pooneka kuti pachaita sei pamukadzi wemunhu waanaye saka hama dzemukadzi uyu hadzina kuya kuzoita dare dzakangoya dzikatora mwana wadzo chikomba chasara nemidziyo chikomba chine mhuri here chine mhuri saka
murume uyu anga nemudzimai akaita chikomba akatora mudzimai nemidziyo ndopanosiya pamba pachikomba asiya pamba pachikomba hama dzemukadzi uyoyo akaita chikomba ndokungouya ndokuzotora mukadzi chete ndofaenda naye kumba kwawo ndokusiya midziyo iripo ipapo. Midziyo iripo inosanganisira chii? Inosanganisira mapoto, hembe. Aiwa handi pachaneo. Eka. Zitoripo. Vanga vane mhuri. Yakura sei? Kamwe kamaneka chitori grade 3. Okay. Vana vari kupi izvozvo? Vana vakaenda nemukadzi. Saka pawakaenda nemukadzi vakatomboenda kumba kwechikomba. Vakatomboenda kumba vana vanofamba naamai. Pamba pechikomba apa pane dzimba dzakawanda sei? Pamba pechikomba pane kana sikakanganise pane dzimba mbiri. Bedroom nekitchen. So pakauya kamudzimai uyu pakadzingwa kumurume akasvika chigara pa. Ndofunga itomboenda mukitchen nekuti midziyo iri panze. Itori panze izvo. Midziyo iri mumba itori panze ndopa iri kunaiwe nekutsvenezo. Mudzimai wechikomba ari kuti kudini? Akangonyerera ngaite sei? Aripo pamba ari kutochemona zvero hakuna chinhu chinopinda mumba mangu. Pana pamba ndepangu pana. Endai kwamaitambira. Aunza nyaya yekumhondoro ndiani? Hama yemurume uyu kuti isu hatichazive nokuti zvinhu zvakadai vari kuti hama dzemurume dziri kuti nyaya dzakadai so tinodzitora senge nyaya diki. Kana pazoitika zvinoitika mangwana ndidzo ngozi dzinenge dzakudzoka beki kune veukama. Saka isusu toda kuziva kuti tingaite sei nemidziyo iyi kana nyaya ichitongwa yotongwa kana tichizogara pasi newedu togara pasi tisina midziyo yakafanana nemutorwa iri mumusha medu. Ya pakaipa machinzwa chekumwenezi machinzwa chekumhondoro machinzwa chekuchimani munoti kudini ko tibatei pa 0713938538 kanyemba nabhozho chegudo icho ndiri munext door wacho kuchimani kuno nezuro chaiye imba yaitsva asi masaisai ambotibata hatina kuzonzwa kuti update yakamira sei kuchimani uko. Yes. Aiwa tinoda kutaura panyaya yekuti vanhu vanofunga kuti tinosona mabhotoro. Isusu kana vai vanoti nyaya hadziko ingoti bataiwo kwamuri tikutsvagiredze pa next door. Yes. Dziri kukanganisai. So muchidimbu mati mimi kuchimani kuya murume uya akazoshedzwa kwa mambo. Anditi kutanga paya. Akanzi izo ni nyaya iri kuitika iyi. Paita chisuuniko kana pakuonekwa makudo mukati menzvimbo tichitaura nasabhuku nana sekretari vacho vanotaura kuti ivo vakakwanisa kuenda kwamambo pamwechete nekutsvaga hama kuti vagofamba vagopinda munzvimbo. Saka mambo zvavanoti madzimambo vanokupa vanhu vekufamba navo vapa vanhu vekufamba navo kuti pazobuda zvinhu. Saka ipopo panga pasina zvaibuda zvakanyanya zvakawanda mukati mokubuda. Saka iko zvinozvi mushure mekuti iko zvinozvi nyaya dziri kuramba dzichienderera mberi matombo ari kuramba achiuya uyezve mazaya achinyorwa mazita epamba uyezve mari yakamboenda uyezve pakunyorwa pasi zvakare kuti tinoda imwe 250. Saka kwamamba anobvunzwa chizi iwewe usaite senge unotamba nepfungwa dzevanhu ndizvozvo pakambonzi ipo gudo richiva richitaura zita rako rakaziva sei richiti ndipe mari yangu ndipe mari yakati iwewe pawakabvisa mari uchisiya waipani usingazivi kwairi kuenda uyezve gudo ringataura here 1 2 ukasiya mari 50 waitiri kusiyirani pawakaisiya ukabva waishayiwa yakanga yaenda kupi. Saka pane kutaura kuti tinofungidza kuti unenge unozvauri kuziva kwapedzesera iko zvinozvi pasi utsahembedzi pamwechete nematiresi yemubhedha achibvunzwa anotaura kuti iye profita anotaura kuti iye vabereki vakasiya urombo hwavo but iwewe une zvimwe zvawakaita. Saka zvatichakupa zvinhu zvokuti utaure iwewe mamusoro pezvinhu zvawakaita kuti zvakamira sei uchitaurawo kuti zvandakazoita ndakabatawo mushure mekutaura kwokuti iwewe kwandaishanda kana mabasa andaida kuita ndaizama kubatawo nekusimba kuti sei aiwa ngazvidarike. Saka izvezvi muprofita akati muchabvisa 300 years yekuita sei yekuti zviite sei zvipere asi kana musina 150 but pa 150 yoyo zvakare handifungi kuti yakaita sei yakawanikwa yese pane mari imwe yakambobviswa yekuti vambosanoita sei vambomiswa. Saka izvezvi moto wakaitika ende mwana aripo pamba ipapo pane umwe mwana anorwara akastroka aripo mukoma KB zvinorwadza. Saka toda kumboona kuti iko zvinozvi pane zvichabuda here pane zvichaitika here kuti zvinyatsoitika. Mainzi waka-update ndiroda kako ngatipe sando kuna mambo. Mambo ndi mambo ani wekuchimani mambo mtambara mabatiro avakaita nyaya iyi vakaibata zvemhando yepamusoro. Iye murume uyu akatoshaya kuti anopindura kuti kudini nokuti mabvunziro akaitwa kuti iwewe unozobvisa mari $50 pa 8 yanga yataurwa negudo
waiti iri kuenda kupi mari iyoyo ende paukasiya mumba uchishewa ngaita torwa nani iro gudo rakambona richitaura here pawairi pamari wetiri kuenda kupi ende gudo rakaziva sezita rako gudo harisati radzoka kubva paipa harisati radzoka iko zvinozvi pakangoita zvekunyorwa kunzi ndiri kuda 250 years papi pakanyorwa pakanyorwa pasi pachivanze pachivanze ndiri kuda 250 nyika ino 0713938538 kana 0789600748 paita munango baba Isabe wagwatika ameno zviri kuita network yacho motiregerera Zimbabwe mamuka seiko Bishop Mutsvairo Bishop Mutsvairo padema apa baba Isabe oka Bishop Mutsvairo vashedzeka 3 Bishop Mutsvairo Bishop Mutsvairo Bishop Mutsvairo rigiti please Bishop Mutsvairo itaika kuti mubatike nekuti pane zvakawanda zvatiri kuda kuti titaure nemi baba Isabe Mano King Mambozi vabata nyaya yekuchimani-mani zvikanzi dai mwanakomana uyu pakashaya vabereki akangosirwa chete zvinhu zvourombwa wakatorwa nevabereki vake hapana zvaiitika asi iye pane zvakanobata ndosaka gudo parakauya rakasvika richibvunza chikwereti kune murume uyu because zvinhu zvaro zvarakashava yes iye ndiye asina kubhadhara zvinhu zvaakanotora dai zvanga zviri zvevabereki pasina zvakaita sei zvevabereki zvakapedzerwa kare zvikanzi uyo murume wekufira kamumba masabhuku mushure mekunge sabhuku atisiya 4 months chikomba chibva chapinda mumba masabhuku murume uyu akaurayiwa nemushakabvu nemufi nokuti sabhuku vakafa vane chigumbo vaizviziva kuti mudzimai wake ari kuita mumba gumbo panze saka mweya ndiwo wakadzoka ukamubata ari pamusoro kuita kupinyungura kwose saka ndiyo honzeresi kuita kupinyungura akanyemba ndikutongoona uchivhuna munhu regati mopinda muchitoro vasaura vedu veEconet vane mashoka vada kutiudza 22 minutes to 12 baba Isabe sudzurai chimwe ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukadira kufamba mukadira kupapedza nekutsudzura muri yaZimbabwe panapa mukoma KB yes baba Isabe munoda kutsudzura kwatinoita panapa kunova tikatsudzura tikambotsudzura tomboita sei tomboisa music atirika mwana wokubereka wekudimba izwa muzukuru yes kule munyika yeZimbabwe chimwe chinhu chinobatanidza vanhu kunyange vari pakuchema pane zvavari kuita music pane ini ndiri kutaura kuti ndichatsvaga musambo upi kana kuti muimbi ipi ndine muimbi wandinombotara naye pana pamukoma KB kana zvaita mukoma KB tikaona nguva ndinoda kuti mudane mwana uyu nyika imbonzwa ndiri kutaura nezvemusic kwete kuti ndinoda munhu kuteerera zvinobudiswa nemunhu kuti zvikaenda kuvanhu zvive chinhu kune muimbi anobva paGlenora anonzi Denmark Magara yes band inonzi Sound of Thunder Denmark Magara anoridza magitare anoti bass lead rhythm keyboard pamwechete nemadrums zvese anokuda kuzviridza ari ega amai ndobva ipapo mukoma KB mukomana uyu ane 31 years dzekuberekwa vatove baba nekuti ukomana boys kuti tisa ukomana wemazanuka tisa ukomana vacho mukomana uyu mukoma KB akaburitsa masongs ake inoti mana munamato wangu namupedza chose baba mukanzwa song iri paalbum iri inonzi iyo munamato wangu kana pane vakamboinzwa inomborira pacho pachimuti munoinzwa mukoma KB kune vanhu vasati vakuzivikana but vane zvinhu zvavanoita asi isu sikuziva kwedu pano pachimuti kana zvichibuda tichanzwa kuti vaimbi vari kusumuka toda vanhu vanosimuka nekuti music pachayo itori mharidzo kuvanhu inodzidzisa vanhu mwanakomana uyu pasongo inonzi munamato wangu aitaura maererano nekuda kwokuti amai vangu iko zvino ndave nezvinhu zvandave nazvo but manje vakatofa vakatisiya
ndozviitira ani asi nzira yakashandiswa nayo magitari mukuva KBS kuichiridzwa iyi. Baba Isabel, makugona kuteerera music, mune nzeve yemusic here? Unozviziva wani mwanangu. Totsudzura here Denmark. Ndatimbotsudzura munamato wangu. Munamato wangu. Okay, Zimbabwe. Regaika titange tapinda muchitoro titengese. Yes. Nhumba ine monekedzano. Momento ya brillianto. Tozokutsudzuraika Denmark magara. Munamato wangu. Ingoti turu tozopinda muchitoro ne Cell One Electronics. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufafaidza. Muri Zimbabwe ndine nyaya yandinayo panapa. Nyaya yandinayo panapa inyaya yekuti iri kuhwedza. Okay. Kuhwedza kune nyaya yekuti pane amai vakaroorwa vaine mwana wavo. Varoorwa vaine mwana wavo ari mwanakomana. But mwanakomana uyu amai ava vachibva vazoita vana vangani vatatu. But vakaroorwa vaine mwanakomana kudhara. Mwanakomana uyu akatouya akatobatwa mumaoko. Baba vakaroora mukadzi achiri kuyamwisa mwana wake. Okay. Ari mwanakomana. Uchimenze kwakauya pamba apa. Amai ava vakatosvika nokurumura mwana nokubata pamoiri. Mukaona mazera avo haana kusiyana nevana vavakazoita pamba apa. So vana vakangoteverana vasina kusiyana nemakore anodarika maviri. Saka mazera akaenda kuenzana. Chakazoitika ndechekuti vararama vari pamba apa. Baba ava vakazofa pamba apa. Mwana uyu baba vepamba apa vakazofa. Mwana uyu ane 13 years. Kureva kuti pa 13 years vavo vana mwana wavo wakazora nemukadzi uyu angane 11 years because akangosiyana ne 2 years. Right, zvadaro izvezvi anditi hama dzinoti mukana hama yavo ikafa pfuma yasara vanotaura nemukadzi aripo kana aine vana muchitaurirana. Iko zvinozvi Sabhuku akabva ati iye kumukadzi wake, kumukadzi ari pamba apa, zvatoda kuti uite panapa ndezvekuti mwana wako wawakauya naye ndiye waunofanira kuti apinzwe munhaka ipamba. Kana dziri mombe uchinje makadzi. So amai vakaenda kunoudza hama dzepamba apa dzemurume kuti inini ndafuka kugadzirisa zvinhu zvangu sezvo murume akafa mazita, but ndoda kuti ndiite sei, ndiise zita remwana uyu. Hama dzikashevedzera dzikatizvo kwete, kana mune zvamuruda ichokwadi vana ava varipo, but zivai kuti pane mwana asiri wepamba ipapo. Tinogona kufamba pamwe chete nemi muchigadzirisa zvinhu izvi. Wanika amai ava patori neserichi remwana uyu zvikanzi iri neiri neiri ndo ari kupinda, zvikanzi iri haripinde chikonzero uyu mwana uyu akauya ari kumusana haasi mwana wepanapa. Sabhuku vachibva vapishedza mukadzi uyu achibva enda kwaSabhuku kuti varume ava pfuma ndiyangu ndikasiyirwa nemurume wangu, but varume ava ndavaratidza vana vandoda kugovera nhaka dzepano pamba. Sabhuku achibva ashedza hama dzemufi kuti hey, inini ndiri kutaura panapa, mwana uyu anofanira kuti awane pfuma idzi, ndiye mukuru anofanira kutowana zvese. Vanhu vachibva netsera naSabhuku. Okay. Vanetsera naSabhuku. Sabhuku apana kuita 1 week ndobva atoonekwa achimwa tea ari mubedroom pamba apa. Apa pakaruka achimwa tea mubedroom kamuka, hama dzinoita zvezvo kuti vanochinjana zvokungodarika nepamba vachiona kuti muri iri sei. Vakatodavirwa, munhu akatoti svikewo akadavira ndiSabhuku. Svika henyu akatodaira ari mubedroom achinwa zvinogadzika. Ndianiko? Tisu ndianiko kusvika Sabhuku aita zvokudongorera achibuditsa musoro mubedroom. So munin'ina wemufi akangobuda ndikuudza dzimwe hama kuti ndizvo simba ramaiona chitwa naSabhuku rere kuti mwana uyu ngaapiwe nhaka asiri mwana weapa, ndere kuti Sabhuku akuita sei, akudanana nemudzimai wedu. Saka hama idzi dzabva dzati tiri kukumbirawo kuti tizive kuti zviri kuitwa naSabhuku hatina kuramba kuti adanane nemukadzi uyu, nekuti mukadzi ada munhu waanoda, but mukadzi uyu haana kubva pamba pedu, pane mhuri yedu. Zvaakuitwa naSabhuku zvekuti anouya achipinda pamusha pedu 1 ndizvo here, uyezve simba rekuti vhundutsira isu kuti mwana akauya nemukadzi ngaagoyire pfuma yepamba, ndizvo here. Hama dzemushakabvu yes ndo dzaunza nyaya. Baba ava vava nenguva yakareba sei vashaya? Aikuzvina kutopinda ma 6 years. 6 years. Yes.
So sabhuku ndiye ari kumira kuti mwana akauya naamai pamba apa anofana kuwana upfuma. But mukadzi ari kuti iye andiite zvinhu izvi ndisina kuudza hama dzevana vangu nekuti ndiri pamusha pavo. Anditika achibva aenda kunovaudza akatoendawo nepfungwa dzekuti mwana wangu yakatokurira pano uyu murume wangu akatosiya mwana ari pano, saka ndoda kumukwanisa nekuti mwana uyu ndiye aitorera vana vepano, ndoda kumukwanisa papfuma iri panapa iye. Vaya hama dzikati kwete uyu hakwani kunyange akagara pano ane zvaangaitirwa hake, but kwete haafani kuona chinhu aasiwe pano. Izvo simba iri raibva kuna sabhuku chikonzero sabhuku akatopinda mubedroom, sabhuku azobudisa muromo wake chafeka achiti hey mukada kuita zvinhu kudzenga muromo. Vane mavhi11 here kuti sabhuku ari kudanana naamai. Sabhuku iko zvinosvika akutoita mazuva ekumba kwake nezowepamba apa anobuda mumba mubedroom zviri pachena. Hazisi zvokuvanza. Ane mhuri yake zvake. Ane mhuri yake zvake sabhuku. Saka auda kutora mumwe mukadzi. Ndekoko ndokwari straight. 14 minutes to 12. Like Zantipite nkati machirongwa na sabwira watu wa Cell One Electronics. Ngareka nkhani za mitambo kuti ko mitambo iri kubwera kapa kupirira kwa sondo. Premier Soccer League match day number 2 inenge iramira tani. Yes, Friday 13 March 2026 ku Rufaro Stadium na hora za 3 o'clock masikati Scotland FC mabviravira. Yes, anenge achivhina kana Ngezi Platinum Stars kuzati Saturday 14 March 2026 Moz FC versus Tel One kungoni Stadium kunotoni uko. Simba Bora versus FC Hunters kuwadzanai Stadium. FC Platinum versus Manika Diamonds kumandava. ZPC Kariba versus Hard Rock kunyamunga. Chicken Inn versus Triangle United ku Babafield Stadium. Caps United versus Herenchos College ku Rufaro. Mogadzirira apa na mainosta kwa Dankwesi uko. Anampostori wekepekepe. Herenchos College libe kumira bwino hii. Sunday 15 March 2026 Agama FC versus Bulawayo Chiefs kuwadzanai Stadium. Then Dynamos versus Highlanders ku Rufaro Stadium. Musakangane kuti ma Warriors eZimbabwe vakakokwa kumutambo we the Four Nations International Tournament uchatambirwa ku Francistown ku Botswana kubva 23 kusvika 31 March 2026 uko kunenge kune nyika dzinosanganisira iyo Zimbabwe, ma Warriors, Botswana, Zambia pabodzi na Malawi. Zvakaoma machinzwa kacho kuchimani mani munoti kudini konacho. 0713938538 0713938538 kana 0789600748 0789600748 paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Wakomana wekangorongoro dzai zviri sei utungamiri hwepamusoro-soro hutekwa-tekwa. Aiwa sakanaka isusu ndini Mr Intelligence Calvin Joao. Mr Intelligence Calvin Joao kuri seiko kuchingoma famu. Kuchingoma famu iti yakakodzekwa. Iti yakawiriswa. Tinotenda tibatsira itinzwe. Right, unoziva kanyemba kasi. Madhara edu aya kana akaromba kazhinji kacho kupupura chako kunowanetsa. Vanonetsekana nekupupura vanozoda kupupura vasingachagoni kudya watochembera nekurwara chako kana kuti watorohwa mbama dzine zvidhoma zvavo izvi. Saka uyu mudhara uyu chokwadi chikutorwa namambo ndechekuti mudhara ari kuziva tsoro dzake dzese asi anoda kutongoshuburudza nekutotenderedza vanhu haasida kubuda pachena. Okay. Ndozviripo mudhara ari kutonyara tobuda pachena. Bhozi zotoratidza kuti akatobata-bata shuwa sei mudhara iye ari kugara ega kwamba ipapo apa haana kana mwana haana kana mukadzi makore mangani zviya bhozi 58 years. Maona manje imhiko kaidzi ako kana achishayiwa mudzimai wekuroora. Pabvunza itete apa akamborambidzwa kupinda hashayi. Saka manje pakutoda mubatsiri uyo mubatsiri uyo akauya uyo muprofita uyo ngaasiyane nazvo uyo arikutodawo mari uyo bhozi ndikutoona kuti ari kutoonera kure semhika zvake. Handichimbobhadhara half down. Aiwa uyo muprofita ari kuonera kure semhuta uyo ngaaregere zvake uyo anosvika mahara kuti anogona kakubatwawo negudo. Anorohwa mbama inonzi tabvunda negudo uyo. But Mr Intelligence muri kuti vanhu vari kubata-bata here munyika muno?
Kanyemba unoziya kuti kana kuudzaka kuti vanhu vari kubata unokuda tikunyepa tifana vadiki zvedu but tikutozviona zviri kuitika mukubatsirwa mauri kuita uku kuti vachibata vachida kuwanei hukuru kuda kutyiwa pamusha but unoona hana kana huku zvayo kana karodhana anenge asina saka chokuchimani icho murume uyu anofanira kuita sei pakutoda manje madzimambo yaya wochitonya kutofamba kune magodobori avo chaiwo ane simba emhondoro dzavo dzemakare okay ndokutoti vatohwine nyaya iyoyi bhozi akangofamba ega nechimaprofita kuti tondiya kuti tondiya zvekunepira ingomutsa vaviri vatatu misa intelligence bhozi waisageko kumushaka mukona zozadukona kune shopu yasisu angu kaikoko sorry mudhara sorry alright motivational quote of the day tiri kuipasiwa kana Dr. Brian Ngosi ari kuti kana watazilira bzimenye nadzanja rakufewa papewa para azinji amwewo aragopera kutari simuka uyese pomwe ramba uchijikirira kana watazirira bzimenye nadzanja rakufewa papewa para azinji amwewo aragopera kutari simuka uyese pomwe urambe urajikirira when you fail give yourself a pat on the back there are those who even fail to try shape up and keep focused when you fail give yourself a pat on the back there are those who even fail to try shape up and keep focused kana wakoniwa zvaunenge uchidaka kuita usazvidye moyo edza zvekare sezvo pane vakawanda vakatotyira kakure ramba wakashinga izova rimwe chete zvinoita chete kana wakoniwa zvaunenge uchidaka kuita usazvidye moyo edza zvekare sezvo pane vakawanda vakatotyira kure ramba wakashinga izova rimwe chete zvinoita chete when you fail give yourself a pat on the back there are those who even fail to try shape up and keep focused ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Dr. Brian Ngosi 0713938538 0713938538 kana 0789600748 hello pa National FM yes Kanyemba Bonzo na kule amana long time aleki gweja akomana izo BP yangu takwira uchifuti udasiri kutaura nemi makawandisa kane vaterere vechimuti saka yadzika yadzika sekuri yadzika manje gadzirirai andi muri veCaps United here so Caps United neManchester United 2 musi weSaturday aiwa kufafaidza rendauti aiwa isiri 1 iyo amaiwe aiwa kufafaidza ora tibatsirei tinzwe pachimani apa pachimani zvanyatsokuda pachena kuti vabereki vanenge vakaita urombo waita urombwa wofa wabereka noti wobva iwe mwana uda kuwedzeredza futi saka mwana uyo akawedzeredza saka kwaakaenda kuendwa kune chikwereti $80 chiya haana kuzodzoka munofunga kuti mwana aizviziva here kuti vabereki vake vanga vakaromba chinoitika mumwe anogona kwanga asingazvizivi mumwe aziziva chokutaura hapana ukatarisa kudhara Kanyemba Bonzi yaito wakauchaka yemadhare edai kuti kudini kaucha yekutoti iwewe chako chechi mami ndikazivana chamvadi chaicho chako hachikwani pane changu wachitaura kumawawa kumadoro handitoona manje alright ende chikuratidza kuti aigona kuva aizviziva iye ngaazvibvunze kuti sei asina mukadzi sei asina mhuri ko icho semunhu kakuroora kana kuroorwa aiwa Mwari wakasika kuti munhu akasvika achaitawo mhuri yake uitawo wana wake pamwe ari kurambwa ari kushayiwa chaiye waanoda wakomana ini nditori nozviwa zvikuru zvakawanda zviwakadzi zvine vana 1 ngawe ndingompowa baba Purity mune pakamwe handiti aiwa ndompowa dangashaishiwa that means inenge iri mhiko yekutotika kana kuvakadzi kwacho hapana magetsi zero panozanga wakutosimbisa pabasa pavari kushanda handi pabasa paakasiyiwa nababa apo navabereki vari kusimbisa basa ravo ipapo neurombwa hwavo
ndozvikiitika saka pakutoda vabatsiri vakasimba chaivo zvamboirwa naMr Intelligent uyo muprofita wekuti kwanzi ndipe 150 ndombosiya ndakazvimisa batsira kana chida kubatsira vanhu vanokupa mari yako wazizokupa times 2 ungade kuita graduate panyaya yekuda kubvisa zvikwambo unopapaidzwa ndiwe sezvikaitwa uyo wekuBritish wekuzodonha uyayo atidi vanhu vanonyepera vanhu atidi kudaro. Asi nenyaya yekuchimanimani mabudiro airi kuita mungada kudza kuti kudini mashoko kumhuri yeZimbabwe? Ndoda kutaura kuti kumhuri yeZimbabwe weduwe ngatisiyane neurombwa, ngatiite zvinhu zvinobva kuna Mwari zvemaoko edu, maoko maranda, ngatishandei. Handiti? Zvekuda zvinhu zvakapfawa kunge honya hazvina kunaka. Ngatishandei kana pane urombo hwakaitwa muvabereki zviri nani kutokurumidza watotaura kuti wedu wewe kwangu mudzisewo zvinozondikanganisira mhuri yangu. Ndizvozvo ndakutofunga homugero wangu mai Jacob kutonijwa iti dai zvaitenderwa parliamendi yongoti door to door vanhu vachibvisiwa zvinhu zvavo. Vose vanhu vane mukwende vakatakura mudzimba umu. Mudzimba makatakura umu? Aiwa makatakura umu zvokuti unotya kuti ndai ndibheja unga ndifungira unge munhu kwai achitopfeka bhachi achienda kuchechi one zvinhu zvaainazvo mumba. Aiwa tinotenda baba Purity ingoti turudwe ndawe Zadiana. Ndisati ndati durudwe ndikuda update wekuVic Force baba Isapo ndiwe mukadzi uya akachestera murume musikano webasa ngeye ikazofamba sei. Ndichazokupa but pane chokuitwa nekusungwa kwevanhu, pane kusungwa kwevanhu kwakaitika. Ndichazokuudza zvangu ndaipedza nyaya yachona mandifungidza baba Purity maita basa. Sorry baba Purity Gweja amene kuti nchani chaitika na network yacho 0713938538 Misheki Moya wagonatani kondo zauti unenge wakachibata kachimuti. Hello pa National F. Yebo ndivaititi muri kudya mega mari yefodya maititi ndazondibata manje ko muri kupi kuti zikudaro pane FM kayanzi yawewo FM yawewo FM chokwadi ndiri kumunda muchiri kumazowe tiri kupisa fodya kuri sei kumunda maititi kumunda kuri bhoma sajete aiwa kandokuti zviite aichokwadi tibatsirai tinzwe ada kutaura yechikomba kuye uye ari yamabva kutaura iyi ngodya kwadzakasiyiwa uku pawakasiya inonzi ngozi manje nekuti kana vachisiya zvichitonaiwa zvichiparara mangwana inonga yangozi. Ngozi inoenda kupi? Ngozi ichaenda manje pane ipapo pasiyiwa ipapo pasiyiwa mutini pamba pechikomba ipapo pazasiyara ipapo ndopachaenda ipapo plus ndinoda kungotenda hangu murume uyo wokutorerwa mukadzi nechikomba haana kuita violence akagona kundosiya kuchikomba ikoko akagona haana kuti azive hondo ndizvozvo oyawo mukadzi waSabhuku uyo anotinyadzisa uyo ngati murume asati aputika kutoita wagara wachidanana vana kuti kudaro aiwa wagara wachidanana ndizvozvo chaizvo chaizvo vagara vachidanana kuti nyadzisa kwaatoita uku saka kuti Sabhuku mufi akanobata chikomba chake chiri mumba munozwa kana zvinhu zvichiitika kana nharaunda chaiyo inogona kuona soka wongoda kukufixa chete nharaunda tisikatauri zvaSabhuku asi nharaunda vamwe vanogona kuda kungokutsedzesa chete apo muri kuti kudini maititi apa kuda asika chikomba imumobha muuraya kuti ndakuona kuti anoita sei kuti chikomba chinogona kunge chakaurayirwa mumba imomo ziya zvemishonga ziya kuti ndakuona mukadzi uyu ungati murume afa izvezvi zobva ada wobvaisa chikomba saka unogona kufixwa ya pakaipa pakaipa bhozha chifambi chakaipa mujoro hauna kumira mushe mujoro une mari zvawo dzaanopisa ingomutsai vaviri vatatu vaititi ndomutsawo Gweja Mainosa naConstable Purity nemimi Mikedi naBhozho
Nevana vangu vari kuHarare. Nemwana wangu anonzi Mavis ndinoda kuti mumuroere kuti katatu ari kupa headlands apo. Anonzi Mavis ani? Mavis anonzi Mavis ari kuheadlands uko Matenganyika. Oh, Mavis Matenganyika. Ndio senemu yake. Mavis Matenganyika, Mavis Matenganyika, Mavis Matenganyika. Ku headlands uko. Po rikiti bu. Tinotenda nekuti batisa zvinopisa. Tinotenda tiri kutarisira mabhero mangani komaititi? Ndakatanga hangu gore rinori pa15 apa ndinogona kupinda. 15 bells? Saka ndiri kuya nelong birth certificate ndite mwana wenyu. Aiwa handokufonera kana ndangopinda paPremier. Inini ndakutonzi Bozhongora maititi. Bo. Bye bye. Maititi. Tinotenda muri yeZimbabwe 24 minutes past 12. Rabson Umari anenge achipita mustudio manje nacho kachirongwa cha maronje. Lekezani kati ngotakura kanitetekeriwa kumarizira anongoti vharisira kachirongwa chedu cha nhasi Bozhongora segment the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM. Hello. Kanyembara Bosho. Zviri sei? Utara nemurume waNosta. Murume wani? Nosta kwaDhangwezi. Okay, ndiani? Engoni chingoma vaMajor Bhaura. Ndimi murume waNosta. Yeah, kuwa makutorwa nevanhu vekureka. Tibatsirei tinzwe. Iro yakatamba murume wendondishotere papa ndokupedza masports bhozi chaakagona ndechekuti ndongomutendera kuti haana tahasha. Akatogona bhozi mukadzi kana bhaibheri chanorora kuti mukadzi anorambirwa chipande. Okay. Rezenda pana sabhuku musi akaita inonzi back tender chacha bhozi kura kuti chikomba icho kaicho ndo chakatouraya sabhuku bhozi chino. Sei muri kudaro? Bhozi icho chiendi chake ndechecho kuti 4 months shuwa munhu unyatsozafa. Vamwe kusaziva chaiko hasi Steven. Munharaunda renhairanyemba tobva tati munhu 4 months shuwa obva totanga topinda mupamake kuratidza kuti ane chekuita nekufa kwakaita sabhuku murume. Saka kuti sabhuku wakabva wadzoserawo? Bhozi ndo chakatoitika back send akatoshandisa nemoto bhozi masura akati bhozi chinoitika ndechekuti usafudze kuti kana waita zvinhu zvokuuraya munhu woti zvaro wanditika. Zvina munhu anodzoka kuzoita back anodzoka kuzorwisa maitiro akuita wewe ndo maitiro anozokuita wewe. Bhozi zvakaipa atingati wobva wafirwa wobva wati mukadzi wako afa wobva wati wakutoona chikomba chekuti chinga chakutopinda imomo pa 2 minutes. Zvite. Pakaitawo kana kuti 2 years kana 2 years kana 1 gore etendesi zvanga zviri nani kuratidza kuti vanhu vakatotanga kuti chimhanya sabhuku achiri mupenyu. Ndo mashoko yangu zvangu yanga ndichida kuti ningotaurawo. Aiwa tinotenda ingosweresa vaviri vatatu tobva tangovharisa chirongwa chedu chanhasi. Ndari kutanga kungokoresa vantu vangu mainosa kaDhangwezi ndozoti ande kuzeja Kevin Joao Portland ndichindaepe nenhamo kuna madzimba dzemukoti kaBulenara nevagari vese vakaMajor Brown vagari vese vakaulapa musani mafuta nealisilaisi nebeka foster netinherese rakatirana baba Basimba naana Peter Zuru vese vakatirana nabogombo akajejeka njiwa dzetosi munharaunda zvakanaka baita basi mapata basa kumweko mano wangu na kupita nkati machirongwa chino pa National FM ndimi varidzi vechimuti ngazvirambe zvakadaro ndimi munobhadhara ka maresinesi eradio ende munopa kuti chimuti chirambe kachiri pamusorosoro panchengalenga paita munango pantedu. Halo pa National FM. Tani mano. Tiri bwino mano mulitani. Ndiri bwino siko dzino handi ngukubvana posomu kuchita zvokusansamura nkhani kupata dziko lense kutoka kumabazuwa kafika kule kumadokero zensene kwense mukuzipata chadidi. Wantu akabvunza kuti ko mano King Mambozo kuti Jensi kizuna ari kuponi.
ninkadapatiwa na mphepo mano sona maguliro omwe ankadayamba kuchita foyale tichilewa kuti ngodzi ndichitambo kuti ife pano tikhale bwino so apana kugula koma kuchitaku tinipuma goliro pero tinichira so pamwepo ninkadapopita mchibere kagona cha aikona tindziwa kuti bzichafamba bwinobwino tithandizeni timve para bzaleodwa Boshongora ibzi. lekani niyambe kuthandiza bzakulewa bzakoloyo bzakolodzo bzatinidziwa pamwepo kuti kolo afike pamuno achilewa bzadalewazo bzinichita kuti mulungu ana omwe adafikirwa na koloyo ndi malukupomu pano komwe adayenda katenga mankhwala achikonzewa pakukonzewa komwe kadachita kupeko bzinipaka afanike bzimbachita remote bzire akadakhala palibe bzagwiro zangadatenga palibe bzingamanesa pamwepo so akoloyu apa iwakewo madapa angakhala pamudzipo adayenda kunaya basic ayang'ana mankhwala adakonzewa uyu adadzaona kuti mankhwala ayenda siriwa ndapalibe mankhwala anisala alibe muno iye mulungu anamwe adatusiriwa mu mankhwala na apai wache iye nkudzatumiziramo yake so yakolo kuibe kolo anifika pamudzi pamuno achilewa bzinango ni mansenga tetekani mubhemano KB bzinango ni mansenga nda kuno kwathu kudachitika unango muno adachitwa pa nyumba kuti choka pamopo apa na vanhu wale walenza kuti choka pamangira ndipo lini atana adaleka ndidikire apa yanga wabwera so adadzabwera pomwe walenza kuti apai walipo zvikanzi alipo ali nyumbamo so padapita nyumba muno kachemera palo anachipita nyumba achichemera pai adazaenda kakhala panja wake kadabwera kolo ndi adakhala chiti lale wani ndiwa muno wangawo wanhu wala angadabwera walenza pa riri kutawa so manangu ndi mansenga mbaleko ema Saka uyu mamuna arabwereswa kolo pa nyumba kuti abvunze mali yake aninyangana kuti aite tani umwe manya nifuna takaona provida nda ukachita zva mankhwala anaenderana lini ukaona ngati matsenga ngati adachitika mweyo wa mapipi amweyo anifuna kuenda kwa provida wachadidi nota provida alangula kuti nifuna 300 zvakobiri maprovida lina mwe provida nchowa kuna mulungu palibe zvanifuna nda mulungu ngapasa vanhu basa tantani alibe kobiri zangamafuna so provida wachadidi anithandiza for vo nda mhambu ikuchoka kuna mulungu aikona mapata basa mano King Mambozi ingopasani benzi hawiri atatu tibve ndile nabasa benzi ndifuna ndilopona omwe wakazi asabuku adzo adachita adachoka kudala achifunana wanhuwo so ule sabuku ule baadafa pale anatowaputika kumanda kwadapendesewa kule uyu badangena nyumba pale kule kuti sabukuyo ndiye adadzapha munhuyo adafuna sabukule newana nkumbukaeza kukadafa angalibe kufa badafapo adadzamupa iye panga ali padzulu achichita zvake mazhibizibi yake angachita ali padzulu pamkazi wake ndopana mbanza muliro pamwepo imwe mano King Mambozi munthu arasaika munthu arafa anza aphatani munthu achiri kutakwira lekani nikuzeni kuna langu anikonzewa akakonzewa pale padapita mule unyumba mule munhu ona zvinichitika ukakhala uli munhu unati wafa unikumbira kuti please pepani koma wakufa ule palibe paunigumana naye mbengo yache ndo idabwera idadzagumana lali nyumba mule achichita zvangachita ndo zvangachita ndo padapera nyumba akadaleka kupera nyumba mwe mbwayo ikaba ambaipata achikaimenyera payabera pale ndaikaleka kumenyera payabera pale kana panango payachitira pupu pale mbwayo iri muzadzwalini sono zvikuchitika pamwe ora ndimapata basa pasani benza timu ndoti pamwepo mano yatoka mano wangu ndinawo pana chamwera ndichidzoti mano aleki gweja apita zulu wenza nateteka achikunda nzangu wense angidziwa pamwe pamano anato mapata basa kwenekwene mapata basa baisabyo vachadaka kutibata vanotibata papi kuitira kuti vasvitse nyaya pachimuti tinodzoka zvakareka mangwana musi wechina 12 March 2026 icho kwadi vanenge vachida kundibata munobata manamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa Peter Zulu po rikiti po ona rapsano mari momento ya brillianto numba yemuonekedzano kaya kataurwa kana baba Isabel hanze munamato wangu anonzani Denmark Magara. Denmark Magara. Okay.